nhau dziya dzatanga manje takuona kuti takusvika kumapena manje the ruling party Zanu PF. Zvatiri kuona kuti nhau yesuccession nenhau yerestructuring ndo nhau dzatiri kuona kuti aiwa apa vanhu vakutaura kuti pachena kuti pachadeuka ropa, apa pachaitawo makakatanwa, notoona kuti aiwa pane mapromises aiwa ava kubrekewa, aiwa kusawirirana kwakuitika mubato re the ruling party. Sanopinda mashoko anobuda nyongo panapa notobva subscribe like turn on the bell icon. Tichipinda panapa pahendo yeZanu PF official ex hendo yavanyora vachiti Zanu PF policy and coordination meeting today at the Revolutionary Party headquarters. Issues discussed include #Bulawayo National People's Conference preparations noted all is set. Number 2, party cell restructuring currently underway in various provinces among other issues. Panapa vanouya vachitaura main agendas avo amuri kuona aiwa nyaya the National People's Conference preparations ekudaitwa kuBulawayo nenhau yerestructuring yamoziva kuti aiwa nhau yerestructuring yakabvira kare ichingopostponewa. Vatoona kuti aiwa ndo nhau ine kudeuka ropa kwakanyanyisa kuriitika mubato re the ruling party nekusawirirana kwavo kwavari kuita nenhau yesuccession. Kutidzai mafundo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinda comment section medu, subscribe or like and turn on the bell.